Welcome to TFF's TV. Tadzoka nedzimwe nhau dziri kupisa dziri kutendera pasocial media. Thomas Mapfumo opindura Sir Wicknel achidedzera kudai ndakasapota ZANU-PF kudai ndine mafamu ndine zvinhu zvese zvakawanda, but problem ndekuti handisi type iyoyo, handisi mutengesi. Garai nezvinhu zvenyu imimi, ini handisi kuda. See video munhu anoba ndakadai ndakaramba ndichisapota vanhu ava. Nhasi ndikadai ndine mafamu, ndine mamwe mazimotikari, ndine mari, ndichiita zvandinoda. Haisiriyo kind yangu. Aiwa inini ndiri murwi wehondo. Ndakazvarwa ndisina kana hembe naamai vangu nababa vangu. Ndakazvarwa ndisina hembe. Kana ndichifa ndichadzokera futi zvakare sekuuya kwandakaita ndisina kana chinhu. Hazvina zvazvinondibatsira. Asi vari kuzviitirei? Muri kuona nga vari kuzviitirei vanhu vari kungopira? Because dzawandisa mota dzacho. Strategy yacho ndeyekuita sei? Vari kutsvaga support ka? Ndakumboenda kubasa kwangu wasina marecords mamwe ekuti ndakabhadhara. Vari kutsvaga support kuma-musicians iwaya vaende ma-musicians aya hasi ma-musicians ka varombo. Okay. Vafana ava musavaseka kuti hanzi ari kutambira motikari because haasati amboonawo motikari yakadaro ka. Saka akaiona anongoti inga zvaita. Ndakanzwa japresa achitenda kuti ndatenda zvikuru nechipo chenyu. Asati amboiona motikari yakadaro. I'm sure mazvinzwikirwa Thomas Mapfumo achitaura achiti vese vana japresa, vese vanhu vakapuhwa mota idzi vari kuitira kuti vagozonzi vasapote ZANU-PF, vasapote vaende kumarali avo. Saka iyo mukanyadedzera kuti makapusa musabvume kupusiswa. Ini handiite zvakadaro. Please comment down below mutudze kuti which one is which.